zvoita sei? Oh, wanetu howe twavo nemapombi ari kubiwa pamusha uyu. Mai ava vatambura. Simuka. Mukomana wangu ari kutaura kuti matambura paumba penyu. Mune zvamunozviitira paumba penyu zvokuti murarame. Muchichengeta howe pamwe chete nokurima. Asi mabirwa mapombi kekutanga. Mauya mabirwa futi kepiri. Asi vanhu vari kuparadza. Asi pakambofamba nemapombi enyu akapfuura nemumunda weumwe munhu. Akanyunyuta kuti musapfudze mapombi nemumunda mangu. Asi nekuti hapana imwe nzira baya mungapfuure nayo kuti mvura ikwanise kusvika. Oh, pane nyaya. Ndoritaura kai. Kurubirwa. Kuruda kuti mapombi adzoke. Adzoke nemaspringira. Wasabate mapombi pako. Wasabate. Wasabate. Anditorina mwedzi banda yebutirwa Stephen tengi ngatorwa fish. Mbudzi dzitorwa. Mbudzi zirubiwa. Kana badza nepseki hapana chavanongoti unogara ugati. Sabhuku wako ndiani? Dangarimo. Sabhuku. Kurima kunobatsira munhu wese. Rufu rwatinarwo pano dai ane muriwo kana zvamunotenga izvi taidya tese ndizvo. Saka ndinowenga munhu anonoba zvinhu zvinobatsira nyika. Haarimi sadza rake gaba uyu. Mandibvumira? Zvakanaka. Chandinokukumbira. Wakarorwa kwani? Dangaremo. Kwadangarembwa futi. Murume wako aripo era? Aiwa hapana. Ari kubasa? Kumba. Munotaurirana nababa. Ndikazotekenya ndiri ndega baba wasinaba kunonziwe wakaenda ikokoko wakaenda kozviita wega. Baba totendera mberi ana kana chanokokana nacho. Ndorowa. Rowai. Angatori pano zuro. Kwai baba wakati aiwa nyemba Rowai. Ndakupa zviranga. Kuitira kusadzwa ndapisa. Chinodaidzira kubhuku kwako kana ndiri pano apa rutodini. Kuti ndiri kuwapa zuva rimwe chete kana kuti mairi basi. Ndiri kuzviziva kuti wabude pachena zvakaoma. Ngaodhonze mapombi osiya wari munda memunhu uyo. Ndizvoka? Kana waita zvinhu izvika obva waguma bva wasiya zviripi wotora hake zvinhu zvake wosimudzira ndizvo. Asi mazuva mairi akadarika nekuti mutemo wemukomana uyu unoti chimbopa vanhu mukana nyika yese ichinzwa. Kuitira kuti munenge kuzondipa mhosva kuti wakambopa mukana here. Kana mazuva mairi apera takusimudza imbwa dzoenda kubasa. Asi kana dzaenda kubasa pombi yega yega ng'ombe ngani? 5. Pombi yega yega ng'ombe ngani? 5. Sipiringura ng'ombe ngani? Chekufirita ng'ombe ngani? Koiri ibasa karinenge rauya pakajekerere rakanaka rinofanira kushandwa mushe ibasa iri. Kana zvazodaro ngavasazoti neutsinye. Asi kana wadzosera havo muchinyararire hapana chandinodaba ndinonyarara. Ndichazongonogadzira hangu paumba ipapo kuti kubiwa uku kugumire papi apa. Ndine zvandichavagadzirira zvatichataurirana zvatidaidziri tsiba izvi. Tovabatsira. Nekuti ari kuda kubatsira ari kuti mafishi dzinodyiwa nenyika yese nevanhu nebuwa. Handizvo. Tomuitira utsinye. Tichasarudza chinhu 1 uyo ari kurima kuti buwa rese rihe madomasi. Iwo uri koba. Saka tichaona kuti iwo urarame kana kuti siye uyo ada kuchengeta nyika. Pazvinhu zviri watinofanira kusiya neupi. Tosiya upi. Tosiya upi. Kana watadza kunzwisisa kuchidzera. Tapedza nyaya. Asatangi ikoko tiyatanga kurova hama dzako. Zobudirwa stereke. Wana baba munini waning'ina torowa ikoko. Tozopedzisa newe pamusoro mubhasera. Andowana zvikiitika pamwana uyu. Pane mabasa. Tikatsvara kuseri kwacho kune chii? Kune mabasa. Tinozopinda futi ne. Saka handisi kuda izvozvo. Kutaura kwakanaka.
nyaya yeta kutokoka muno kubva kuna mambo mutasa kunani nani masabhuku ese mbavha nekutora zviro zvevanhu hokoyo tawapa simba rekudzora nekuita mabasa avo.